zvinoita Nyathi family zviri kwera mana. Honai, hanomazoti Nyathi family vakabva kuchata manje. Saka musi wemuchato wavo vakandichallenge kuti hasta ndoda kuti ushute mapictures nemavideo ari well edited sezvaunoita paYouTube. Vakandichallenge guys, ndakatya but inini ndakabva ndangoenda kumuchato kwavo. Ndakaenda inini Zigo kundaichitima naWagli. Ndasvika pamuchato ndaitya kutoti ndakangokanganisa kungoshuta mapictures avo zvakanaka I might mess up my brand hasta shots and hasta PV. Ndinobva ndazonzi ndakadhakwa because ndashuta mapictures akashata. Nyathi vane rudo guys. Mbona tikutedzidza love saka ndapedza kuvashuta ndo mapictures mabudira akaita.